What's up, guys? Hello everyone. Muri kuzvigona sei? So guys, tina mama vatra kublessa. Handisha ndo introduce sei. Mama vakatikoshera. Vakandibatsira rimwe gore. Ndadzingwa kwandaigara, you know. Ndashaka kuenda ndakamborara panze 2 days. Mama yavo vakanditora ndikagara navo mwedzi wese kusvika ndazobva pamba pavo ndakuona kuti ndakukwanisawo kugara ndega muno muSouth Africa muCape Town. So mama ndinofila kunge ndine chikwereti ende nanhasi zvatokuita zvacho izvozvo ndechingofila kunge ndichingori nechikwereti because vakabata basa hombe kwazvo. Saka ndichanyatso explaina jeni yacho tasvika kwavari. Saka tokuvablessa ndonga makaziva pane madhezi ataimbotaura kuti tiri kutengesawo stove yedu. But tichangopedza kutaura tiri kutengesa stove takarealiza kuti tinokwanisa kutoblessa mamava nestove iyoyo nemari. So takangoti kana ikatorwa inongotorwa zvayo tovapa mari kana kuti takati no tikatichirega kutengesa stove. Stove ndiyo iri papa 4 plate stove ndo yatira kuvablessa nayo. Saka tira kuitora stove iyi toenda nayo kumba kwavo tonovapa. Kiki wenyu is smiling. Why? Because she knows very well kuti mama vakatibatsira. Ndogara ndichimuudza story iyoyo panguva yacho anga asati avapo zvake, but ndogara ndichimuudza kubva musi watakatanga kusangana naKiki. I think takasangana naKiki ndakavaintroduce ndikati mamava ndinotovaona sasisi vangu nekuti vakandibatsira zvimwe zvandisati ndakamboitwa nani zvake, especially panguva iyoyo ndaitwa pama1. But I will explain zvangu like ndichitaura mafambiro andakaita navo mamai vavo ndinavo. Saka izvino tingapedza nguva ende kuri kunaya Cape Town iri kunaya. Titazvijaira izvi kuZanzibar kwaisambonaya so kwaipisa. But anyways, so we need to kusumudza stove toisa motikari todriver toenda kumba kwavo. I think tichavafonera takuda kuenda. So now tongoisa tobva tageza then tobva tamhanya kumba kwavo tonovablessawo nestove to you know vakatikoshera zvekutodaro. So guys, tirakuona kuti inokwana here muboot umu, but kuti ikwana I think panotoda kutoti tiradzike maseats. Panenge panotoda kuti tiradzike maseats kuti inge ichikwana. Mami, unzwa chando here mama? Saka tikatoradzika maseats, so I think zvinogona kushanda. And also zvacho Are you ready, mama? Yes. Right guys, tapedza kugeza. We need to go now. Togeza. Togeza. Ane pamuromo hanzi watogeza. Imagine. There's no damn Cape Town. Yeah, it's fine. Ita pamuromo, it's okay. Guys, tapedza kuchinja takenda. It's okay. Kana ngoti guys takenda. Ndabo. Anda taudza kuti takunogeza. Move. Mira baby chance betsika mvura. Oh yes. So guys, yeah. Gaitimbonona kuti how far. I mean, ndikafeel ngekuti ndatakanga or something, but it's okay. Let's go. Oh. Everything is zvirimo. Oh guys, Cape Town notonhora ndatenda zvangu. Ushaona nako. Oh.
wakusara. Baby, is that my funnies? So guys, I think it's what you phone it before. What do you think, baby? You phone it surrender? I want. Tungoenda. Ana mamfana tungoenda. Yes. Quite tungurwa pasi guys. So rugai tono titaenda. Timanye tono not takamira se. Imagine tuzomadzo budza tadzoka. Yes. But I come. My phone, baby. Forgot your phone. Chimaya tent. Okay. Aish. Kokunjimbo kunogara mauya yangu nasikoneka ndakachira. Stove yamo muno guys. Tifambe tono takambira se guys. So apa na baby wangu tikudrive zvedu tichienda kumba kwa moms vai apa tichitamba zvedu tumadhanzi tichienjoya music mumotikari. Toda kuenda tinova pastove guys, and I wish to tell you everything about situation yandanga ndiri guys kusvika vandibatsire zvakava zvakasimbisa ukama hwedu zvekudaro. So I wish also to show you some videos and pictures andinawo kudhara ikwacho ikoko, you know, I want to show you everything and to tell you everything guys. Saka handei tanga ndakambowafonera nezuro wacho manheru tichiti mangwana tiri kuuya tavanyepera zvo tikati mangwana tiri kuyamba kwenyu nemacameras tiri takawanda tiri vanhu 6 whatever, so be prepared chichandawaudza tiri kuya kuzoita sei. So apa pamakuseni tangoenda hedu tisina kuvaudza kuti chaakuuya vanotidza kuti tiri kufanira kuuya. Handei tese guys, taakusvika. Kunaya zvinobohwa. Kunaya zvinobohwa. Cape Town bodo. Nyemvura. Imoto irikasi. Ndabona. Maybe. Uzomira boy. Abo, boy. Kuse, mamuka. Ndatodzokera magumbezi ndikutopfeka zvodzi kuti mundipfekedze vanaiviki mune chokwadi kundipfekedza jini nyowani. Takupfekedza jini nyowani ere? Mune chokwadi mukundipfekedza jini itsva ndakatenga 20 rand. Azvo ndakatenga 20 rand. Tiri pagedhe penyu. Alright, kwacho. Pagedhe pangu? Iyo muchiita sekwe. Imi kaimi. Azinomboenda wani nguva tikudaro-daro. Tiri pagedhe penyu tawane kunaiwa. Ndinchanewa BM iri kupi mtinayo? BM. Mina ndiye ndiye kugedhe. Alright, ibo. Yeah. So nezo takatawadza tiri kuya kudheti kwenyu. Saka nhasi pamuganda ndapfeka jini nyowani. Yakomali. Undozvishayiwa. Undozvishayiwa kuti zviri kufamba sei, but yeah. Regai tione kuti vachafarira here gift ravo. Uringiloji yangu wakachachunganya mwali. Ulimu moyo mangu ndakatendamila pantili. Chinonditekenyeja paundo chino dai nini.
Kutoka chigodanana kuchikilana lini wachachicha moyo wangu wava mumwe wangu kusvikira tachembedzana tati chandongoda rudo kwako. What in music be that? Rudo kwako. Madira ndiri kuda kuita kusada kubuda mota soka. Usida kubuda mota? Ndisho ndobudirwa nani like azviitira mana kuti ndingopinde domumba naye. Kana tisai ndinongonotisiya padhoo retremba. Mnopenga here. Eh? Let's waste the 6 people. Boy. Apa pari kunaya rega itibude. Eh? Mirai furai. Hawa Zanzibar. Zanzibar. Kondo jina mapika rere. Re 20 rand ndatozomudzarira zvikora makumbezi imandudzo muri kuya nechii ndigoto chena ndachena iwe akapfeka zvinodhura ndikati ndipfeke jinda aku re 20 rand. Oh. Murise. Tikutokufiri mai tiri bo. Ndiri right. Okay, rega ndiradze chichi. Momuzi vacho. Apa tikutaura zvakanaka pamusoro penyu mukuita zvekupenga. Aiwa tibvire. Zvakanaka zvi. Amai vandinafalisa. Imi mufanira kuti ungodzikamizike murisei tiri bo here. Makadenyu ini ndoitwawo. Tiri bo kwini. Takuigira mudziyo. Takuigira stove for bread. Saka taupinda nayo mumba tozotaura zvinhu tamumba. Makigira mudziyo ingamaita basa nemi. Kamaita basa. Nhasi ndautomboendesa bhuku kuchikoro. Gore iri kunayo. Kanonkomuka. Tibude panze tine mumba kana tinogara. Ndaigirwa mudziyo ingamaita basa nemi. Asi mafembera kuti yeye makambonipa yakafa. Yakafa. Yakafa 1 plate. So guys, patakatenga stove iyoyi. Stove yavo yakazodhakwa pane zvakazoitikawo. Tikapa 2 plate stove chamaitiseka chiya. Ndo chava kuti futi hanzi chakafa imwe plate. Asi manga muchizviziva kuti imwe yakafa chikwadi yakakuyera ngoba ndikaikanika ikatanga kushanda wani. Musi unoyu. Tikati tonovigira munhu akatozotekerwa nyama nasomebody. Give me my stuff. Give me my item. Vanhu vari matyira ndiri kuita kunaiwa soka. Miregezi ntangati samasosango yari kudziya zvokuti. Yo, akangopinda nemaunda akutodhirwa kuti. But I know gives maybe. Okay. Ah. Maimi. Stove ita anoda kuitengesa queen. Tikabata chi. Aiwa. I think 500 is what you do. Oh. Let me hold my tambo, guys. Yeah. I'm not going to stop young on Brambo. Kiki, musoro wavhara bhuta ndizvo. Okay. Ndokupa makiyozo loka futi. Yeah. Ndobata ikindumbe maki. Unongotinya pakati. Yes. After wavhara bhuta. Okay. Okay. Ndikaloka ndoda kumeka sure. Yes. Apa ikwani. Oh.
tinganyepera. Oh. That's why. Samuzoita purani sirikaisa tingoisa tiriwe pasi. Alright, iredwere kumba kwao. Idhure kumba kwao futi. Oh. Come sit tight. Come sit tight. Come Bubu. Come Bubu. Oh my gosh. Warureba. Bubu ari. Ichareba. Chakura. Yes Bubu. How are you Bubu? How are you Bubu? Ukangondiramba chete inde bebe uzondaita ile sefuti yangu turoti mali to something twangu for Bubu. Come Ukangondiramba. Yeah, ameno zako. Come get things from Zanzibar. Come get some things from Zanzibar. See. Waviji wa chocolate. Oh, so Queen. Ameno muchiri kunzi chiko kuma platforms kwenyu. Guys, awa ndo mother taita nezvawa. Mother awa. Things from Zanzibar. Vamwe venyu vanogona vachivaziva, vamwe vasingavazivi. Mother ava ndakazivana navo 2021 gore riro kunopera. Pafoni vachida kubatsirwawo nezvemafacebook YouTube avo. Tikabatsirana pafoni tichingotaura vachindipawo maideas dzinonge vaindiziva paya taipfeka kashoti keyellow. Vachifamba neni musi wandakatanga kusangana navo waiva musi wataita advert kukailicha. I think ichatoga maphotos ndinavo. Saka vamwe venyu vanovaziva vamwe havavazivi. Mother vakazondibatsira zvimwe zvekutika. Ndakazobva kwandaigarawo zvaitika zvazvaitikawo. Ndikarara panze for 2 days. Vakanditora ndikagara navo mwedzi wese kusvika tazobatsirana kutsvaga imba kusvika tazomuvha ndikandogara kwandandaugara kuya muchindiziva ndina Kiki. Ndo kwandakabva kumba kwavo. Pandakabva kumba kwavo ndo kwandakanowana imba kwandaigara kwamaiziva ndichigara naKiki kutanga kuya. Saka tinovatenda zvisingaiti Mother. Hatitombozivi tovatenda sei. So takaona zvakanaka kuti vapewo gift yestove yataida kutengesa because takaona kuti stove rikaititengese hatichainide, but takaona futi kuti rikatigovapa. Saka taingoudza kuti tichauya tine zvatiri kuronga, tichauya tine zvatiri kuronga because hatine tarisiro yekuda kuunganidzawo zvakanyatsoti one day. But anyways tangoona kuti nguva iri kufamba. Saka Queen rudo rwenyu rwamakandiratidza rwakakura. Harisi rudo rwokuti ndingangoti makaita basa nemuromo zvotoenda. Ndingofila chiri papapa. Ndingofila kuti kuchiri nechikwereti. I think guys dakuti zokuratidzai mamwe mavideos andakamboita. Ndo madays akabuda. Pane song yakabuda so rimwe album raSomebody. Ndatanga kusama ndakaisa madomasi. Muri remember? Vachitora videos ndichitamba, you know. So maybe panenda kuedita video I will show you everything. Vachinditora videos, you know. Kubva kudhara vachinditsiura ndikada kuita live ndichibhaiza avorifonera kwe taito sadaro mani we chichi. Saka ndinovatenda chose and ndakazivana nawo nekuda kwesocial media. Saka iye zvino ameno Queen munongoita maYouTube akawanda wanda paFacebook. Mumbonza ali pa inongovati Queen because ndavaziva vari Queen Mother. Ndo zita ndovaziva naro. Muri kuchiri kudzi Queen Mother. Wazondipare kuti Zimbabwean Queen. Ndikazova kuti Zimbabwean Queen saka ndaingowashidza ndichiti Queen. But munoziva guys ndopa vanhu mazita zvekutodaro like mazita ndo andopa nevanhu vakawanda vandakashanda navo pasocial media ndakapa mazita tichita timaketana tichita sei. But ava saka izvino munonzani Queen handizivi. PaFacebook ndinonzi Zimbabwean Queen. Pachiri Zimbabwean Queen. YouTube Zimbabwean Queen. YouTube futi. YouTube hakuna YouTube now. My YouTube is on private. Why? No man, ndakaona YouTube yaminayo. I know On the couch with Zimbabwean Queen. On the couch. Yes, on the couch with Zimbabwean okay. Queen. You know, yes. So guys, I don't know what to explain asay, but vakanditora nonga munongozi vanhu vazhinji vanoziva history yangu. Ndo vakagara neni pakatombobuda manyere kupe ekutonzi vakudanana akaenda kunogara naShuga mama vake stuff. But takangoramba tingori cool because vaindibatsira ndichisaramba mavo vachienda kubasa tisina kana pekutangira. But nekuda kwerudo irworwo
hatifi ndavakanganwa itori hama yangu yepedyo muno mucape town zvikangooma ndinotoshedza Queen Madii zvikangooma Queen Madii tine kaprogramu tine kapati katoda uronga ndo vanenge vachitosota zvimadheko zvachivava musi watakatenga BM ndo vakatosota mabharuma chichichi yamakazoti tatora mota yekumuchato tikati ndeedu ndo vanga vasota mabharuma acho but anyways Queen tinokutendai and stove yo ndeyenyu zvamuchose munoita zvamunoda nayo tiri papo futi mwedzi wapera takuvikirai chipo che500 rand mungotengerawo bhubhu zvimachokoreti zvimachichichichi tichikurangarirai naizvozvo muri hama yedu muri hama yedu isingaite Queen. I remember musi wandakabva umba kwavo she cried zvikanzi wangoti hanzvadzi yangu taiti please usaende she cried zvekutodaro and hapa pasina option ndaifanira kuti iendewo tikure titese but hatingori padhuze napadhuze tasiri kure nakure vanga vachindishanyira tichiita maskitsi takatomboita maskitsi navo I think panichiedita mavideos I will show you some of the stuff zvandakaita navo and naizvozvo tovatenda tichingoti Mwari vakuitire zvakanaka Queen. Zvimwe zvatinenge tichiita kudai vanhu vanoti hanzi ukabatsira kana kuti ukapa unopiwawo vamwe vachiti kana ukapa zviri kuti wakupa yeye ndiye achakupa mangwana but izvi zvandowanzofarira kuti zvinhu zvifambe zvakati pandenda batsirwa kana kuti munhu aita zvakanaka azvizive kuti aita zvakanaka kuitira kuti mangwana akasangana nemumwe munhu asazoti pai ndakambobatsira taita akazondidai saka ndichabatsiri vanhu because inini makatondibatsira but ndogona kuporongera vanhu vese vachiva kumashure nekuda kwebehavior yangu after mandibatsira saka mangwana pakaita anyone please mubatsirei makanditi ndiyomba menyu tisingazivani mukandisiya muchienda kubasa mumba menyu kwemazuva chose but maindibatsira saka izvozvo tokutendai naizvozvo muri hama yedu tifonerei anytime tibatei anytime ngatitaurei anytime zvanetsa kusvika tasvika handivi ndakakukanganwa hazviiti saka ndaisepiwa reti batrobe sata ne500 rand mungotengerawo mwana masweets nechichichichichichi tinokutenda. Thank you so much. Thank you. I don't know what to say. Honestly, I will be very honest with you. Takatanga kuzivana through social media. I remember I'm the one who DM'd you. I still remember that day. And I had gone to so many people. And I changotanga YouTube. And that time, when I came to you, something there said, this one, just believe in this one will help you out. And I remember at first you had charged me and then you ended up doing it for free. And there were times that we could call each other and talk like we know each other for a very long time. I think takataura tese for a very long time. Sataonana. And that's, I don't know, man. I don't know what to say. Thank you so much. Because I remember when you called me for 2 days. And I asked you, why is it you didn't tell me? You know? But I guess it was just a moment of so I must figure myself out. And also, I remember I'm the first person to believe in you. That's very true. Even in India, I started to believe. I'm the first person to believe in you. Even till now, guys, you are going to read this year. You know. I remember. So, thank you so much for the gift. I don't know what to say. Like I said, I didn't know. And this is what my sister said. You remember? Okay, let me say this. You remember Ndagabirwa, you're the first person that I called. Yes. You came, immediately you came Nakiki, and then Vin Vazo, but I stayed in your house again. Exactly. For the whole my days, week. Wow. Guys, I think to edit this video, I need to download all the videos. Pane my days atakaita
maskits tichiti tete tete vari kunetsana nemuroora tete vamukata vabata vachidla chingwa usiku chichi ndo madays avanga vabirwa. Ndasingadi kuzvitaura bcause ndavingudza kuti havadi kuzvitaura pandachiti takambovapa imwe 2 plate stove vanga vabirwa madays vavo, saka manje vanga vasisiri safe kwavaigara. Then she came vakagara nesu ku1 room kwedu kwataigara kuya tikatotanga kuita maskits navo 2-3 days then ndobva vazoenda. Saka ndo nyaya yavari kutaurai. So ndatanga kuti then I came, you also helped me, you know. So we've been helping each other ever since, and I guess it's all because it's no longer about blood anymore these days. It's all about who is there for you when you need the most. And I guess you guys have been there for the longest time. I remember when my channel went away, when I lost my email, you also gave me the channel. It had a lot of subscribers, and you say, Queen, take it from there. So it's not like you owe me. You don't even owe me. And what I did was out of love. And what you're doing is out of love. We are just both people that just realize Kuti, it's no longer about blood. And people, they can actually be sister and brother despite of whatever situation. And it's very fortunate enough Kuti isusu mwari vakangotirangara in that way. Yekuti even people, they started talking things and all that. We just shut our ears and we said, Kuti, you know what? This is not what you're doing, so it's not going to affect us. So no matter what people they say in the street or whatsoever, you and I will be a brother forever. I guess very soon you charge to Zombero. But all in all, thank you so much. I guess Matofembera boss will be going to Zimbabwe, one of my biggest side. Wow. Thank you so much, eh? Thank you so much. Thank you. But, hey, anyway, what did you brought me from Zanzibar? Stop coconut water. Indafunga bubu wangu ndamvikira machocolate ake. Zanzibar ngechipisa. Iri kupisa kuti una vanhu vari kubvunza kuti kuime muri kupinda mumvura sei kuri kupisa. Zvototi vanhu havanopenga. But that was the experience. It was nice. Oh, we enjoyed. Yeah. Life is good today. Money is good today. I really enjoyed it. It was nice. No, it was a good thing, man. So thank you. I think guys, ndichaedita ndichigadzira ndichikuudzai kuti apa zvakafamba sei. So I think for now gaiti gumira pano and Queen makatikoshera zvekutodaro I will try my best to gather all my videos ekusimashura so that people understand what I'm talking about, because some people tikazomboenda futi kwatikanodzutwa taita deal, you remember? We had there yesterday. I'm not gonna. Let's not say names. But just you remember what you advert what because of what you took Mari? A long time. But it's okay. And you guess what? Soon after kuvarwa mari tichibva tasiyana navo ndipo takatanga kuti bomb. But anyways kikaitwapo madhizi ekuadvert like remember. But yeah, but it's history. It's history, yeah. Mari vanozongoita zvimwe zvinhu vanozongobudirirawo, you know. But anyways, thank you so much. We love you guys. Bye bye. Gatimbosara tichitaura dze. Bye.